Advocate Nelson Chamisa vadzoka zvine mutsindo. Mhuri yeZimbabwe tasangana zvekare uri musi wa2 October paKulian TV. Kana uchiziva kuti tinofarira Advocate Nelson Chamisa, gara wanyora iko zvinezvi mcomment section kuti ahoyi. And the most important thing, like this video kuitira kuti ZANU-PF iboy kani, nekuti zvinhu zvatiri kuona panapa, zvinhu zvakutaurika panapa zvinoratidza kuti zvane direction, zvakuita kumeka sense, zvine kwazvakananga. Nhasi ndiri kuuya nenyaya iri kubuda ichitaurwa naAdvocate Nelson Chamisa panapa. Vari kubuda vari kuti a plan for the elderly, pensioners and senior citizens today as the world celebrates International Day of Older Persons under the theme aging with dignity. The importance of strengthening care and support systems for older persons worldwide. I'm reminded of the deteriorating social and economic welfare of Zimbabwe and how it impacts our older generation. Many of our senior citizens have made significant contributions to build our country with nothing or little to show for it. Some continue to be impacted by the economic hardships, current fluctuations, and deteriorating social and health services, living on monthly pensions payouts that constantly lose value. Our senior citizens deserve a life of dignity, honor, comfort, and security. Our God is in it. Is a great plan for the elderly. In the new, there shall be a My Age Care portal with a personalized record will be created for every elder, also known as a client record. Contact details, address, phone number, email, an age care ID number, pension, health card, approved social services, rent assistance, career allowance, social work services, etc. Elders will be assessed for service, and if they pass an income and assets test, they will receive the government age pension, regular income. Other related benefits include rent assistance if the elder is living in a rental property, pensioners health card, access to cheaper medicines, free vaccines, free cancer screening, social services, a social worker or support worker, financial counseling, etc. A senior bus card, free rides, local trips, government loans, low-cost banking, utility assistance, water bills, and energy bills. Beneficiaries should have a bank account in New Great Zimbabwe. The citizens will benefit from a godly inspired plan and agenda that will incorporate inclusive policies that cater not only for the young but also the old. Today, we should all collectively reflect on how the people we look up to have not enjoyed their retirement. Some have not enjoyed the fruit of their labor through their children's employment, and some live in isolation and loneliness because of their children and grandchildren seeking greener pastures. Ndovekuzoenda kuma greener pastures vediaspora vakaisa zvavo mahashtag avo magodis in it vachidzika vakadaro. Hama dzadiwa ndo nyaya iri pano yandiri kusangana nayo iri kutaurwa naAdvocate Nelson Chamisa. Asi vazhinji vane zvikawanda zvekutaura pamusoro pemashoko iwayo. Munoziva kuti mashoko akadai achinge ataurika muZimbabwe zvinhu zvekuti vanhu vakawanda vanovhunduka. So udzoti uyu murume uyu, how is he going to achieve that? Ndo mubvunzo inotaka kubvunzwa nevanhu vakawanda, because it's something chekuti it's new. Ndosokuona kuti mazuva aya paakapinda chazviya zvichitanga aitaura kuti tichazoisa bullet train. Vanhu vakatanga kuti iyo chinzi bullet train chiko tichaisa maspaghetti road. Vanhu vakatanga kutosearch kuti spaghetti road ndo yakaita sei, because it's something chavasiri used kuti inge vachinzwa. Like apa patotaura kuti isusu tichaita ma-elderly beginning kana dziri nyaya dzetransport muloko mese vanenge vachirowa ma-free rides. For example, kuti anenge achitika adana kutown
anenge achigotaurwa for free, anenge ane makadhi ekuti anenge achiita se achimubatsira izvozvo. Kadhi rinenge rikangoiswa izvo zvikunzi maelders ese, ndo the way vanenge vachifanira kunge vachitreatwa, because atira kuti vamwe vazhinji havana kukwanisa kana kutocelebrate kana kuenjoya zvibereko zvavo, kusanganisira even kana kutoona vazukuru chanyaya yekuti mhuri dzinopedzera dzakuenda kumagreener pastures, team diaspora ka unongoenda wotoita family yako ikoko, kuti uchidzoka uko wakuzongotaurawo navo pamafoni akati kuyewa. Ndo zvinhu zvaari kutaura kuti aiwa zvinhu izvozvo ndo zvatinoda kuita se kugadzirisa. I understand kuti vanhu vazhinji vanenge vane kakuvhunduka, vamwe vacho kukomenda kwekutofila kuva threatened kuti this guy ari kubudisa this picture yakachena kudai so, because mashoko ekuti haazikanwa nevanhu vamwe vakasplita navo vaya kana kuti vakamubetraya. It's something chekuti angochibudisa ba achinangisa direct kune vanhu vanomfollow kana kuti direct kumasupporters kana kuti diehard fan ake vanenge vachizomuvhotera, ndo mabudisirwo aita nyaya iyi. So ndiri kuzoona vanhu vari kubuda panapa vari kutanga uya ari kuti why would you give loans to an elderly pensioners? Your proposal is unthinkably naive and straight of the chapter. Unoona vatotanga unovapire chimaloni vanhu because havana kuzvijaira, ndo chiripo, ndo zvindakuona panapa. Saka munhu akanzwa zvinhu zvaasina kujaira, instead anogona kuti kunyeba kana kuti zvinhu zvokutaura zviite mani, kuti angotraya kuti aite se aopposite. The funny thing about this guy ndechekuti vanhu vakawanda vanotozoti even vekuruling party vanotouya vachimuopposa iye ndiye weopposition, but ruling inouya ichiopposa munhu weopposition. Panotondivhiringo kana nhasi kuti ndopanonoti akuvaremera anovaremera murume, asiwo nyaya yekuti is just that iye ndiye anomboita zvinhu zvake achiita se achitsika madziro. Ndikuona umwe ari kuti this is a great plan for our elderly people. The so-called new dispensation has made our people suffer, both young and elderly. Mumwe ari kutraya kuwirirana nezvinhu zviri kutaurwa navaadvocate nezvojambisa. Mumwe ari kuti on paper this looks good, however I've seen a lot of God that in your proposal, and I have a question. What about those who don't believe in God? Will they be eligible or will they not feel excluded from this? Is this God a Christian God or an all religions God? Mumwe wari kubvunza mubvunzo wakati nake kwazvo, mubvunzo wekuti haudi kudairwa zvine kaudzungu mukati, because at first uchiteerera unonyatsoonoti munhu ari kubvunza ane aim yekuda kutoataka, ari kutoataka munhu nemubvunzo. Kuna vanhu anoataka nemubvunzo, anokuataka nemubvunzo, so unoti but this one is an attack. But at the end of the day unozoonoti kwokupedzisira kwacho kwaanozoperera munhu ari kubvunza ari kuda kunzwisisa futi, atanga achiataka but ari kuda kuzonzwisisawo futi. Confusion kanenge karimo muvanhu, because mumwe wacho vanenge vaita zvokuudzwa kuti akataura kuti zvakati ndemunomupikisa kuti zvakati, kana kuti pamwe ndo zvimwe zvikomana zviya zvimasi something zvezve zvinenge zvakangotumwa kuti chiendai munoita se munovhiringidza munorakashana navo ikoko. You know chinoitika ndechekudai. So iye kana achitaura nyaya dzekuti God this God that, ari kuedza kutaura kuti iye ndo mentor wake, ndo vanomuonesa, vanomupa madirection, mavision esa, vision yake munhu wekuti anobhilivha muna Mwari. Because vanhu vakawanda ukadaenda kune dzimwe nyika, go to Tanzania right now, vanotobhilivhawo mune wavo vanobhilivha. Enda kune dzimwe nyika vanobhilivhawo mune wavo. Wata saka na president wekunigeria anotori the way yaanotobhilivhawo zvinhu zvake, handiti mukuzviona. Saka uyu ari kuedza kuti aiwa inini ndinobhilivha muna Mwari wangu, but it doesn't mean kuti kune dzimwe nyika dzikuri kuitwa vari kubhilivha, vasi kubhilivha muna Mwari direct, vari kubhilivha mune zvavari kubhilivha vanhu vanoenda kuchechi havasi kuzobenefita. No, it's not like that. Iye ari kutedza kutaura kuti kunobva vision yake, ndo saka ari kuita se kubudisa zvinhu zvikuvanhu. Chauta ine Mwari wangu achazodai vachazodai, but haasi kuti Mwari ndo achandivhotera. Ari kuudza imeme vanhu kuti inini ndo zvandichaita vision yangu yandiri kuwana, yandiri kupuwa, handiri mukuzviona. But it's just that vanhu havanzwisise. maZimbabweans havanotori vamwe vanhu kuti umwe ari kubuda ari kuti in Europe they've created a conveyor belt to fund services. An 18-year-old who is starting employment today is paying
national insurance contributions and tax to fund state pensions and allowances for a 65-year-old. The 18-year-old is guaranteed his allowances at 65. Mamwe mashoko zvekare ari kutaura kuti aiwa kuEurope maskillful vari kurova mukuzviona kuti aiwa zvakatotanga kudhara kuti uchangopinda basa uri pa18 wakutotanga kuti ase uchitonobhadhara mari dzemanhingikini idzodzi dzimwe dzaari kutaura idzodzo. So it's something chekuti kune vamwe vari kutaka kunzwisisa kana kuti vari kutaka kufambirana naye, even though vamwezvawo vachizobuda vachinyebedzera kakutaka kudzungairo zvinhu zvinongowanikawo. Umwe ari kuti it's a good plan but you will never kumanaka. Alright, umwe ari kubuda panapa ari kuti you need parliament to reform NASA and most tax us more because under the current setup of 9% tax contribution there is no way the government can afford all these social services, otherwise we have to discover oil. But it's true. I'm Zimbabwe. I don't know what discover na oil here. Abuza zwe zacho guys out zacho ndi Zimbabwe makato homo. Ayo the way urwa taxes zacho yaka untozoshaya kuti boy rapa chiro tofamba sei. But anyway tinokunda tinosvika zvinoita rimwe gore. One day is one day. It's not like kuti zvoramba zvakadai so guys anditi zvinhu zvinozongochinjwa. Mwari kuti not have seen any clear intention interventions by any politician in the country or pensioners more than this idea, objective, process and execution. Yet some people will pretend to have not seen this, waiting to say he only post Bible verses. No, that's why we are here manje. Urikuona nyaya dzinoitika nze kudai so. Unoona vanhu vese vanenge vachifollowa vachidai so. They know kuti kune paanoti akataura zvine musoro pese kune vanobudisa ndo basa rero takamirira iroro. Ayo ndingataura zvakati ka guys muzvione. Chero pamunenge panzi pataurwa Bible pacho ukanyatso follower so sometimes unozongoti ayo unonetsa yo unobuda chiti ayo biased. It's not like that. Unosonyora kuti umwanga atombonibvunza why is it you uchingotaura utanga kutaura nyaya nyaya ngotaura nyaya dzekuzana PFC. No, it's not like that. I'm doing my job and it's choose kuti ndiana abudisa ari kutaura nyaya but tinongobudisa nyaya sezvazviri zvinhu zvinenge zvakatadzwa nema national broadcasting enyika. Saka ndopeteta kuti ayo isusu let's do it because tungopanana mukana yakangoenzana ndo pazvo zvinenge zvitori. Hapana pekuti tingatombosiya zvinhu zvakakosha kudai so zvichingodarika. Tinotoonesani kuti zvinge zvichita se zvinge zvichisvika kuvanhu. Tirikuona umwe ari kuti this is why we expected from a presidential candidate versus aiwa taramba toenda kuchurch every Sunday and we have enough sources of Bible lessons. Guys, it's not like Bible. Pamwe pacho ikaskillful kacho munenge muchita se munenge muchikarasika. But anyway, thank goodness kuti mambo itoka kunzwisisa. Umwari kuti a very noble plan, my president, honoring our elders, brings nature to yield as should and wealth to increase, the Bible says so. Thank you so much. Yeah, this is exactly what we want, dream for, say. Exactly. It's so scary as a professional person to see people you love die one by one, yet only few select growing to be old. It's so scary to live in an animal farm. Thank you so much. This article pari kufarwa zvisingaiti ndiri kuona vanhu vakawanda vemuZimbabwe vari kuratidza kuwirirana nezvinhu zviri kutaurwa nyaya yatiri kuona yabudiswa panapa iyi. Mumwe ari kuti brother, stop lying again. Remember that since 1998 you and your opposition political movement have received over $1 billion, but none went to community development but for buying regalia. Mumwe musoro bangu uri kubuda uri kusanganisa nyaya pane zvinhu zviri kutaura. Guys, let me tell you something. Pakanzi pari kubuda mari yepolitical funding hazviswiri kuti mari iyo muchaipiwa dzimba dzenyu munotenga hupfu mimi. Hazvishande zvichidaro. Ngativei honest, ngatikuonesanei chazviri. Ukatoona patonzi patobuda political funding motofara because iye munhu wekuti akachifanira kunge achitopiwa mari yacho nemi enda kunotasa dzimwe nyika vanenge vachitira kunoraise mapolitical party inotounganidzwa nevanhu because mumwe anenge asina political funding. Saka unotora kuti mari inenge unganidzwa vanhu yodzoserwa kuvanhu.
ngatisangode zvinhu zvakachipa, ngatisambomire zvikuda kuita vanhu vakadhibhadhibha, vanhu vanongoda kungomirira kupuhwa. It's not good. Hazvishandi zvichidaro. Haisinganzi nyika kuti saka makapuhwa over $1 billion kubva muna 1998 mimi muchishanda nenhigiri yenyu asi hakuna kana dollar rakaenda kuvanhu. Politician basa rake harisiri kukupai mari ke, haisi Christian care ka, asi madonors ka. Hazvishandi zvidaro guys. Ayo, let's be very honest. Pane zvipango pano pekuti munhu waya panapa muda kutsvaga utanga, muda kutaura mafacts ka, but pfungwa dzenyu ndedzekungomirira kupuhwa. Ndosoka muchienda muchinowombera na chivhayo vachinzi abudisa mota dai wakutotarisira kupuhwa something ipapo. Ndo kwazvinonge zvichibvira ikoko. Pfungwa dzakadaro dzakadhakwa ndo nyika yatiri kuramba. Unombeta nyika kuti muda kutanga mabeggars, tanga muda kupuhwa zvinhu zvese. Aiwa, zvishande zvidaro. Ende pazvinhu zvaari kutaura izvo hatina kana one chatamboona kunge chibhande chiri kunyepwa apa. Munofunga dai pachinhu kunyepwa because it's vision. It's not something yaari kuti ndakaita, kaari kuti ndiri kuda kuita. And we all know that kuti haangangomuke atoti ndakutongoitawo. Pane nzira dzinofanira kufambwa nadzo, pane zvaanofanira kutanga aita kuti aikwanise kuti ase kuzova neaccess yekuzviita izvozvo. Inova nzira yekumubvumira kuti aite se apinde kana muchinge mazoita plan yekuti manyatsovhota mukaprojecta vote renyu, ayo ipapo zvinogona kungoitika. Mwari kuti ko electoral reforms, what's your plan? Do you wish to form a new party and participate in flawed elections again come 2028? Mwari kubvunzo, what have you done with all the grants, opportunities received to the ordinary elderly people? We always hear folks and fairy egos, just like the failed regime government zig is down and people have been robbed daylight just light. In 2013, I wonder what you discuss your meetings. Guys, nyaya yekumirira kupuhwa ndoenda I think ndondokumbotaura kuti musangoti nyika kuda ngokumbira wakaita chii wewe, wakazodai so kwaona pfungwa dzakwewo dzichiexpect kuti munhu achiri kuopposition aite something chekuti nyika iende kumberi kana kuti development or something. Kuda kuti hausi kutomboziva zvokutaura. maZimbabweans pamwe pacho musanyebedzera kuda kungotanga vanhu vakadzidzemo. Ndepi nyika unoenda iwowo kukanzi munhu weopposition aita something ari kuopposition? Pavanga vari muGNU, because hatidi kuti vanhu vanonyebedzera ngokanganwa, hey, what have you done for this country? Pavanga vari muGNU, izvo vanhu muri kucelebrate internet zvese, everything zvamukuita mutoshandisa masim card edollar, zvinhu zvekuti zvakaitouya navo. Sim card raitengwa nemombe, hapana asingazvizivi. Chero ukazviramba ukatoona uchitozviramba pamwe ungosta wazvarwa, kana kuti unga uchiri spoiled brat, unombobvira wafesana nezvinhu izvozvo zvichiitika. It's something yekuti these guys vakatotraya, vakatoitawo pavo pavaitokwanisa kunge vaifanira kunge vachitoita, vakatoita zvikafamba, vakaratidza vanokwanisa kuzviita. So hamusi kushandisa ma-US iri kuZimbabwe. KuZimbabwe mushandisa ma-US, mufunga takavanina nema-US. Tarisai, tresai ma-records, vamwe vacho maani magugu, endai munogugula, musati mabvunza zvisina basa rese kuti US ichi chakazoitika kuti uye rakaunzwa nani, matarisa zvinhu izvozvo. Mozonozvipindura kuti vakaite ichi vakomana. Botarisa kuti vanounza ma-US, vabva vanzwa zvinhu zvinonzi $2 chinchi, zvese izvozvo zvakaitwa nani. Zvimwe zvacho ngatingotenda vana vamwe kana vachinge vaita, but anyway, haisi nyaya yekuti tingaswera tichibvunza munhu ari kuopposition kuti saka ukazoita chiuda kuzoita, it's not like that. Mupeka mukana muone kuti aite, kana akazotadza kuita then muhamazokubuda muita kuti ayo wewe wakatinyebera nguva yakareba, ipa munenge mane right kutaura izvozvo. Kwete kuti munhu ari kutotraya kuti ndoda kuti ndipinde ndiito something, mobva matanga kuti wakaita chi, zvakana musoro. Anyway, muri Zimbabwe ndakuti darika nemana panchikuzivisai nyaya dziri kuitika. Kana uchinge wasvika pana first time yako, kana wasubscriber, ukomenda, ulike, uchindiudzawo kuti nyaya iri kutaurwa panapa ina Advocate Nelson Chamisa iyi uri kuiona sei.